Vadiwa tariri tinokutendai nekuramba muinesu. Tikutaura nyaya yepamusoro pemabiko, mafaro, mapati. Mapati acho asiyana-siyana ane zvikamu. Mamwe acho ari kuunza mhosho mukati memhuri, mukati menharaunda. Mamwe ari kupera zvakanaka. Zvinenge zvakanaka haikonai kungoti kana tataura zvinhu zvakadai monzi aiwa isakati yaida yakabuda zvakanaka. Makorokoto kana yakabuda zvakanaka. Tiri kuuya kwamuri sechikumbiro chakaitwa nevanhu kuti dai mamboramba muchititarisirawo nyaya dzemapati, nekuti zvakaita mapati haperi. Hakutani kuita chipati, toda kuti pati yekuti zvakati, hakutani kwaita pati yakati. Isi tiri kuti zvakanaka ngazvipere zvakanaka. Touya kwauri Maita basa Mai Chisamba. Anototeya gonzo anoisa dovi. Gonzo rikaona dovi rinomhanyira. Asi rikafunga zvakanyanya kuti ko dovi raenda pakati pemba mune munda here munomu rinorarama. Dambudziko raitika Mai Chisamba nderekuti taita matsotsi chaiwo. Yamunonzwa inonzi human trafficking iyaya ndo maitirwo airi kuitwa iyoyi, nekuti vechidiki vamwe vedu tiri kuda mapati aya iwo ari nyore nyore, hanzi kufara kuri nyore nyore, uri kuenda wokachidzwa wodhakiswa zvoenda. Poita chimwe chechipiri Mai Chisamba, kwaita vanhu vari kutengesa kana vari kuita mari nemvura dzaana baba dzinobuda pabonde paya paya, nemvura dzaana mai dzinobuda pabonde paya paya, kuti vadzikwanise kuzitora mvura dzaya Mai Chisamba dzinotongobuda mumunhu. Ndiwo kamapata ari kuuya iwayo. Asi nekuti unoda zvinhu zviri nyore Mai Chisamba, kuzandamira zuva uri paruva rese kunonzi uri kakonye kana uri dzvinyu, unoenda ikoko uchimhanyira. Paita vemabhizimisi Mai Chisamba, munhu una zvinhu zvinodhaka zvazvo. Ndikuudze Mai Chisamba, weti yenzou chayo hanzi ukaimwa inodhaka nevari kuita mapata aya. Asi kuti tione weti yenzou muHarare muno maiwanike zviri nyore, kuna baba vane pfungwa dzavo dzakakwana vari kutengesa weti yenzou. Kune munhu ari kutengesa chinonzi mutoriro chinodhaka chacho Mai Chisamba. Mapiritsi anopengesa acho Mai Chisamba haangowanikwe nyore nyore, ana cyanide nemafertilizer aya. Zvichida kuti kune mumwe munhu ari kuita bhizimusi, ari kuita bhindauko newe usingazvitarisisi. Saka tiri kuti gara pasi samuchazondida, gara pasi saChisamba, wozviona kuti inini pandiri nekwandiri kuenda ndinoda kusvika papi. Zvii zvingaite sezvikatyamadzo kana zvingaite sezvihani zvandingasangana nazvo Mai Chisamba. Chokwadi hova muriwo, asi ukasanganisa nhedzi nehuwa unouraya unongofa. Saka chiripo ndechekuti iwewe nyange ukazviti une hunhu, gonawo kutambira kune hunhu hwakanaka, nekuti ukaendawo kunotambira kuvanhu vakadaro Mai Chisamba, unozongochema tinokubvunza kuti ko zvakaitika kupi, zvakaitikira mbamenyu here, kwete zvakaita ndaenda kwana John, ko zvakaitika wamanikidzwa here, kwete ndinangana mwadhiringi. Toona kuti kana newewo Mai Chisamba zvangataura nehanzvadzi yangu ndanzi unoda kuva kuu. Rega ningoti kuu kutadza kururama, kupusa, hufuza, kupengereka ndo hukuu panopera. Asi havakuudze kuti kuu inorevei mazviita. Mashoko makuu kuti echenjedzo ndinoimba kuti vadiwa tariri muri kuzvigashira. Ndiyo nyika yamangwana, ndo vari kunyatsoziva, ndo kuli yacho yavari kutsanangurawo iyoyi. Ndo yakwauri munacho zvakuda kukanda kumusha. Maita Mai Chisamba, sezvamunogara muchitaura kuti kana chichiparura nyaya inonakidza chiringazuva chinokasira chatsvuka. Zvizhinji zvatanga chida kutaura, asi ndochidzoka panyaya yehunhu yanga ichitaurwa nehanzvadzi yangu, kuti ini ndikazvibatawo samunashe, ndikazviudza kuti aiwa ina handide kuita seiro nwiwa rekungoti munhu anosvika achiti aya manwiwa enyu ari kunaka here, zvonzi oi regai tikutestisei, regai mugonzwa iri. Nwiwa riya rinochekwa richinzwiswa munhu wese, kana iwo mazhanje anonzi inzwai aya hafe akatengwa Mai Chisamba. Unoona raunenge hapana paunombotenga raunenge wanzi inzwai kuti iri ndiro. Saka iwe ukazvikoshesawo sedunga munhu, iwe ukati aiwa ini semunhu ndoda kuzvipawo chimiro chakanaka, iwe semunhu ukazvikoshesa kuti aiwa ini ndiri jira rakanaka, ndiri jira rakakosha, ndiri goridhe, wega unotanga kuzvichengeta mune zvakanaka Mai Chisamba. Saka ndongosiirawo vechidiki kuti aiwa iwe ziva paumire, iwe zvibate, iwe zvikoshese, pakadaro hauende nemhepo painouya ichikupeperudza. Mashoko makukutu akanaka ari kutaurwa kuti izvozviye zvinopiwa kunzi rairai ndezvemahara, hazvitengeswe. Ndosaka muchiona dzimwe nguva unotozoshamisa kuti kuuya akasvika pachidanho chakanaka seiko chakadai, nokuti iwewe wazviyanika, wazvicheneka. Vanonge vakuyanika vanotora mamera nekuti abvuma kuyanikwa. Handiti ndizvo zvindoya kwauri Nelson? Tinotenda Mai Chisamba. Regai nditi sezvatambotaura kuti mabiko ndo atiri kuti mapata aya. Saka mabiko haana chaakamboshatira, mabiko akaisvonaka kwazvo. Tinotokurudzira kuti mhuri ngadziwane nguva nemabiko dzichimbopemberawo. Kune shona inoti kana uchinge waitawo zvakanaka munofanira kuti mufare, kana pachinge paitawo dambudziko tinochema pamwe chete. Saka mukana wemabiko kana uchinge wawanika, ngatifare semhuri, ngatifare sevechidiki, ngatifare sevakuru. Asi mufaro haufaniri kuzosiya wabvaruka. Kana tichinge tafara tofanira kuzoramba tichifara kwemazuva, totorangariro zuva riya kuti asi paye takafara, kwete kuti asi paye pataifara takazoshayikirwa nemwana. Regai nditiwo zvekare ndichipedzisa ndichitaura nevakatitarira, kunyanya vechidiki,
kuti ndambobvunza paya ndikati kana ukaenda kuchechi uchinoita pati yekuchechi kana kuti mabiko ekuchechi wobva wanobva ipapo unoenda kune mamwe chete mabiko iwaya asi wachinja nzvimbo waenda kune imwe nzvimbo. Chinoita kuti matambiro ako asiyane chii? Imbozvibvunza mubvunzo iwoyo. Chinoita kuti mapfekero ako anosiyana chii? Inyaya yekuti mabiko ndo ari kukonzera kudaro here kana kuti pfungwa dzako maonero adzakuita ndo ari kunosiyana. Saka chinofanira kugadziriswa asi mabiko, chinofanira kugadziriswa ipfungwa dzavanhu. Mabiko acharamba ariko ticharamba tichifara, asi pfungwa dzedu dzikadonha dzikanyanya kureruka maningi dzinoita kuti mabiko apedzisira kutonga akashata, iwo achifanira kuti vanhu vafare. Izvozvo mashoko makukutu echenjedzo imomo mukufara imomo munombozvibvunzawo here? Nekuti pamataura pano mambotaura nyaya yezvidhara, mukataurawo nyaya yechembere dzechidzimai dziri kutorawo twana tudiki kunzi kaBen 10 kana zviri kungokanyana kana, asi munhu unombozvibvunzawo here kuti inini sei ndiri inini mudiwa wepachivande? Sei uchidirwa kunze kuseri kwekabhati? Sei uchidirwa kupati chete? Vamwe vari mudzimba jekerere, vamwe vari mumabasa jekerere. Hausi kuzviremedza, hausi kuzviita zvakanaka. Hatidi kuti pati Mafaro iwaya akusiyei mabvaruka. Manzwa nyaya dzinotaurwa pano dzemazita anopiwa vanhu, anorwadza mwoyo. Regai ndingodimbura Mai Chisamba ndichiti ukaona uchitanzi ni kuti ndiende kupati ndoda kuenda ndakasitika, unogozofara sei wakasitika Mai Chisamba? Pfungwa moyo kustika ndokakuzungaira kai kanounzwa nezvinodhaka konge wamira. Handi muna zvamandipa mubvunzo Mai Chisamba. Ndikaramba ndangodai ndatostika ipo papa ndokudzungaira kwachekoko. Asi ndine chichemo chihombe kune vechidiki. Kuna Mwari kudenga, panyika pane vabereki. Kana uchinzwa ropa rako richimhanya kuda kuita zvemapati, tora mubereki wako, nyange akakuramba yeye, chimbomuitirawo pati uone kuti denga harizarure here. Ukaona usingagoni kuitira munin'ina wako kana usingagoni kutora hanzvadzi yako kupati yauri kuenda, uri guva. Tiri toda ngokuchema uri guva. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Nelson, pane chimwe chaungada kuwedzera here? Ndikangoti mukana wakadai wakanaka zvakanyanyisa, nekuti mukana wekuti tigadzirise vamwe vedu vezara redu. Vakuru hatigone, isusu tiri vadiki hatigone hedu kuzovagadzirisa, tongoisawo mashoko atinosiya kwavari. Asi tinoti chiri musakasaka. Yes, saka ichokwadi. Regai ndingoti kuvakuru, kazhinji kana toona mwana wese mwana wako, paunenge wasangana nemwana angava vana vauya kumapati, ukanga wakamutarira kana ari mwanasikana, ingoona mwanasikana wako. Ungozvibvunzawo kuti kana ndikamutambisa ndikarara naye ari mwana wangu wandiri kudaro ndinonzwawo sei? Tikava nemwoyo inotakurawo dambudziko rakadaro, tinova neramangwana rakanaka. Isu vana tiri tichichema tidai vana vabereki vedu vatitarirawo, varega kutitambisawo zvakadai, nekuti remangwana ndiri mumaoko edu. Asi vakatitora vakadaro, vakuru vosvika pakukoka mapati akadaro, vachinotambudza vana, ko mwana wako akanzwa unonzwawo sei? Ndizvozvo mwana ngativabatei sevana vedu. Paurukuro yatakaita taitaura nevamwe kuti kuimimi munovakwezva seiko vana ava, vakomana ava munovakwezva seiko vasikana ivavava. Zvikanzi aiwa zviri nyore mazuva ano, unoti ndokuda. Kana madanana vatamugadzika zita rake anenge achinzi Mahara, nekuti anenge achiti tiri kudanana. Yaioni zvawakatarisira zvauri kuda zvako zvekungoti uwane kuenda naye muzvipati izvozvo nemwe kwasara kanhambo kadiki chaiko, pedzisa zvako. Maita Mai Chisamba, ndichipendera ndinoda kungoti aiwa mapati wongutanga tichiti mune zvakaipa zviri kuitika mumabiko, masi mabiko tinomada. Mabiko akatikoshera kuti tipemberere zvatataura semhuri seshamwari, asi ngatichingwarirei iwe sedunga munhu kuti peiwo pauri kuendawo kumabiko, tangawo ongororawo zvauri kupiwa kuti ugodya, ongororawo zvauri kupiwa kuti ugomwa. Ini ndinogara ndichiti kana ndiri mumabiko, kana ndikada kufarisa sei, ndinotanga ndambovhara madziso ndoti mangwana ndikazomuka ndikayeuka kuti ndo zvandakaita nezuro, ndinokwanisa here kuzomira ndichiziva kuti Nelson uyu ndakarara naye mumachira, ndichiziva kuti zveshuwa ndakamwa ndikadhakwa ndikatamba zvokuti vanhu vakasara vachiti musikanayo. Nekuti ngatirangarirei kuti fare tindike, kune ramangwana. Saka mukufara umu mangwana upenyu uchange wadzokera. Ndizvozvo chenjedzo yakasimbarara. Muchazondida Mai Chisamba, ndaida kuti kune mapurisa nemutemo wakamira, batai imbwa tiende kuvanhu vari kuti hanzi pati muchazondida nobhadhara 20 bondi, ladies for free kana kuti vakadzi for free. Mabasa apa uri kuita iwayo? Unogomwa mvura ine tsvigiri yausina kushandira. Chii chiri kuitika pa Mai Chisamba? Hatingambosii munzwa uchimira mumba. Hakuna chinonzi ladies for free. Mweya unoufemera unozvifemera wega. Iye hazomboita free zvaita sei. Batai vanhu.
fadikani tinokutendai vanga vachitandadzana nesu imi mamuchitandadzana nesu maonei madzidzei makasununga kutiridzira kana kutinyorera fadikani munoziva kana tiita zvinoendeka zvikuru sei tiri Mai Chisamba show chiringazuva chai chinokwikwidzana nesu zvakanyanya ndine urombo chiringazuva chabva chasvika chikakwata imi manga mitandadzana nesu maonei madzidzei makasununguka kutiridzira kana kutinyorera tinokutendai nekutipa nyaya dzimwe dzekuti tikurukure manga muchida kuti tinyatsopinda munyaya dzemapati nemafaro saka tadaidza nyika yamangwana nekuti ndo iri muupenyu hwacho nokuti hatiri zvekupai zvanatsirona nakamba saka tati vauye vakuudzei vafambirani nenguva regai nitore mukana uno kuvatenda zvikuru Delight tinokutendai Munashi Nelson rambai makadaro tichibatsirana kufamba nenyaya iyoyi ko zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe chete iyoyi ndini wenyewe